Azviita zvekare baba akwa vaChivhayo vapa umwe mukadzi zvekare vokutamba parally mota right. Aya unoza pa vanhu magathering anenge achingotwa ZANU-PF. Amai vakazunza ivavo pachirohwa mai weli chinchi vachitamba vanzatambe nawe anonzi DJ Masomera uya. So uchine Chivhayo ndobva abudikira akati iwe DJ Masomera please enda namai ava pana madzibaba Chipanga vapiwe akwa yavo ne$2,000 driver's license kana vasina she can start lessons today and collect her car in 2 weeks. Zvinhu zveZANU-PF mufaro wega wega pakangonzi Mr. Aquaman vari pano pakatambwa zvinoshamisa. Mazira ndiri kuzviita zvangu inini nemaonero andaita vhidhiyo iri patambiswa da. Vakachitambisa vanga nemazinharo, vakachitambisa mazinharo avo. Saka mazinharo aya patamba inini kuziva kwandiri kuzviita ndekuti Chivhayo panguva ine ibhachura. Saka ndinogona kurelata kuti anogona anzwa miri wake kana kuti dzimwe nyama dzemiri wake dzichireacta akati ndinovatengere akwa. Akutengera nakwa kunoshata ukaona akaita zvinhu zvisakakana but 2,000 inenge yaichi hanzi vanozocollected 2 weeks vatotanga malicense kuti vatoona driver's license. Chivhayo.